Vadikani, tasvika muchikamu chekupedzisira tiri muchirongwa Maisamba Show, matiri kutarisa nyaya yeumai, vasikana, vana baba nanamai, nokuti inyaya yemhuri. But panotaurwa vananamai hapashaike vana baba nhai. Saka tanga tiri kukurudzirana pano pachirongwa kuti zvoitwa sei kuti tigarisane zvakanaka, nekuti kazhinji wanano dziri kudonha dzakawanda hadzisi kusvika kwadzinofanira kusvika, kunotaurwa kuya kuti kudzamara tapesaniswa nerufu. Tomboya kwauri, Tafadzwa, ungade kuti kudii mukupeta chirongwa? Kuvanhurume, kana wanga uri kuda gadhijeri pamba, ungadai wakangoenda kunotsvaga magadhijeri kumakambani akawanda wanda. Wanawo nguva yaunotora munhu wawakati ndiye wandiri kuda kugarisana naye, muchimbonofara. Zvokuti muite madzimai enyu magadhijeri, haa, zvinozotisvitsa kwamvura yacheka makumbo, kwadai kubuda mumapepanhau nemune zvimwe zvakasiyana siyana. Uye ndinodawo kuti nditi kumadzimai, musha mukadzi, musha mukadzi kwaye. Ndizvozvo. Musha mukadzi kwaye. Uye tichitarisa kwaye, hatirevi kuti ibva waita chitsikiso chepamusuwo chinongotsikirwa nemunhu wese. Iva mukadzi ane ungwaru, ane uchenjeri, anozivawo kudanidzira kana akuda rubatsiro, uye anozivawo chipimo chekuti izvi zvakwana, ndaita pandinogona, ndasakura, ndazunza. Mashoko makukutu. Musha mukadzi kwaye. Notinomboona vamwe vachimbonyora nyora kuti musha mukadzi, kune mamwe mapenziwo, kune vamwe musha mukadzi kwaye, but zvatsanangurwa zvakanakisisa chaizvo kuti munhu ngaazive mugano wake. Tobata umai hwedu zvakanaka pakupembedza ihwohwo umai. Ndouya kwauri, Paida Moyo. Maita basa. Ini ndoda kungotaura kumadzimai ndichiti makakosha. Basa ramunobata mudzimba umu rakakosha. Ndichitaura kudai ndiri kupembedza madzimai ari mudzimba nana baba. Ndichitaurazve madzimai asisina vana baba asi vari kukudza vana vavo zvakanaka. Tinoona kuti vana vacho vari kutokura vachitoenda kuzvikoro, mufunge, vachitozowana mabasa. Ndiri kukupembedzai kuti makakosha uye munoshanda nesimba uye munosvika kure. Pamunenge muchida rubatsiro, musanyara, wanai rubatsiro, tsvagai rubatsiro. Kune vanobatsira even kutsvaira, vanobatsira kusuka-suka, vanobatsira kuwacha. Usazozvitora zvese nekuti ndozvinozosvika pakuti unoita sangana nematambudziko kana kusvika pakurwara. Paunoda rubatsiro, tsvaga rubatsiro. Kuna ana baba ndinoti idai madzimai enyu sezvambotaurwa nasista vangu Tafadzwa. Idai madzimai enyu, pane rudo, haa, zvinhu zvese zvinofamba zvakanaka. Ndizvozvo, zvinhu zvese hanzi injini yacho irudo, mutoro dodo. Mabasa atiri kutaura ekubatsirana aya, kubatsirana hakusi kumanikidzana. Kubatsirana zvinobva mumwoyo, kubatsirana zvinobva murudo. Saka kana tazvikoka tikazvigadzika apa, zvinofanira kutiyamura. Ndiri kuuya kwauri, Chakanetsa. Ndinotenda zvikuru Mai Chisamba. Ndichamboita sekunge ndakuda kurovedzera zvakaipa, asi kutaura chokwadi chinenge chichiitika munharaunda. Ndozvatinotoda. Madzimai ngatisaveiwo nembiri yemakuhwa nekupunzirana misha, nekuti nhau iri kuitika kazhinji yekuti munoona pachezvenyu madzimai kuti madzimai anenge achiitirana makuhwa anoita kuti misha iparare. Yaparara, vana vogona kuguma dzava nherera, poitika zvakawanda wanda zvinenge zvisina kumira zvakanaka. Saka ikurudziro yangu kwamuri vatariri kuti ngatiitei makuhwa ebudiriro, makuhwa ekukurudzirana kuti mukuita sei kwakabhindauko kakadai madzimai, isusu tiitewo kabhindauko ikako. Ndo makuhwa akanaka atinoti makuhwa matsvene anoita kuti tinge tichivaka nyika ichienda kumberi, toregera kuita makuhwa ekuparadzana kana kuita zvinhu zvinenge zvakaipa. Ndokurudzirawo vana baba kuti sezviri kungotaura nehanzvadzi dzangu kuti ngatirambei tichingoda madzimai edu. Rudo sezvavataura hanzi ruri nyore, saka isusu ngatiiteka zviri nyore. Handisi tinozviti sevarume hatidi zvinhu zvinotinetsa? Eheka, kana zvisingatinetse zvekudanana namadzimai edu, ngatiratidzei kuti zviri nyore, tiade madzimai edu, timaremekedze, timachengetedze, toziva kuti zvatinotaura mazwi aya tichivapfimba kuti iwe uri goridhe rangu, iwe uri ngoda yangu, iwe uri chakati changu, ungoda ihwohwo ngauonekwe, husangoperere mumazwi chete. Ndizvozvo, ngaurege kupedzisira kawamunyakwe nhai, ivhu riye rinoumbiswa. Vadikani, kudanana semhuri, kudanana kana tichitaura pamusoro pemadzimai, vane zvipo zvavo zvakasiyana siyana. Kune madzimai akaroorwa ari mudzimba, Kune madzimai asina kuroorwa. Munhu wese munhu akazvikoshera, vasikana, vana baba, vakomana, munhu wese akazvikoshera. Nyaya iri pano inoda kuremekedzana, inoda kudanana nekuti kana mukapinda mune imwe imba munoshamiswa kuti ava vanhu vanombotaura vese here? Baba vanenge vakangonyura munewspaper ravo, mai vachingoponda mapureti kukicheni uko, vana vacho nekuti zvinokanganisa. Kamoto kamberevere kanopisa matanda ari kumberi. Ndakungokupai mutsara mumwe chete mumwe chete chiringazuva chiye chokukwikwidzana nesu zvakanyanya. Mataura nyaya yerudo, mataura nyaya yekuremekedzana, mataura nyaya yekupembedzana. Pane mumwe asingatomboziva kuti wakachena, pane mumwe asingatomboziva kuti ane runako. Runako rwatinotarisa zvakanyanyisa tinotarisa rwomukati kupfuura rwekunze. Unotozonzwa nevanhu vekuti ii asi mai munoshanda, asi baba munoshanda, asi ugere nemunhu asingatoona kuti gadheni rako iri warishanda zvakanaka kupfuura vamwe, izvi wazviita zvakanaka kupfuura vamwe. Ngationei manakiro atingaite togoramba tichinatsurudza. Mutsetse wekupedzisera. Ndinoda kuti mudzimai munyu unoda kuiswa nechipimo chakaenderana. Ukawanzwa, munyu ukawanzwa muchikafu zvaipa. Munyu ukaita mushoma chikafu chiyachi chinoshaya kuti chinonaka here kana kuti chinoipa. Uye mudzimai munyu Pakuti tikatarisa munyu unorapa, unodzinga mamhepo, unonakisa zvinhu, unochenesa. Saka mudzimai wese ndinoti kwauri enda unova munyu une chipimo chakaringana munharaunda, mudzimba, vakawanikwawo kwamakawanikwa, vasina, utori mudzimai akakwana sezvauri nemagariro auri. Ndizvozvo wataura mashoko akanaka chaizvo nokuti hatikwaniswe nekuroorwa, hatikwaniswe nekuroora. Munhu wese akapiwa 100 percent yake naMwari. Saka 100 percent yako ndoyaunofamba nayo muwanano, yaunofamba nayo mumabasa, yaunofamba nayo mukuita. Munhu wese ngaamire neshoka dzake averengwe, kwete kuti baba aKenias vakazouya ndo vangachazonditi kana kuti mai Boy ndo vachazonditi. Batsiranai Svikai pakati, iwe huya neuku, uyo huya neuku, mese shandai zvamunokwanisa. Ndiri kuuya kwauri Paida, mutsetse wekupedzisira. Ini ndinoda kungoti kumadzimai, munewo simba rekushanda. Zita rako rinokwanisa kuwanikwawo patitle deed. Zita rako rinokwanisa kuwanikwawo pamota. Zita rako rinokwanisa kuwanikwawo pane chese chaunoshuvira semudzimai. Usazvidzikisire. Kutanga zvino kuenda mberi, unokwanisa kutoramba uchitoshingaira kuwana zvauri kuda kuwana. Shingaira ushande unosvika. Mashoko akanaka, mashoko ekurudziro. Isu tinongoti chiri musakasaka ngachizvinzwire. Unosvika. Chaunoda kuita chino chinobva mumwoyo. Kana zviri mumwoyo ngazviitwe kwete kungotaura mapurani kuti ndanga ndichifunga zvakati, ndanga ndichifunga rimwe gore rouya manga muchifunga zvakati. Zvamunofunga kana kana musina kuzviita hazvishande. Ndouya kwauri eh, Chakanetsa. Ndinotenda zvikuru Mai Chisamba. Mukupeta nyaya iyi ndoda kungokurudzira kumadzimai kuti maoko enyu hadzisi cheya dzamunogarira. Maoko aya sezvikutaurwa nehanzvadzi dzangu ndeekushanda, ndeekuvaka misha, ndeekuitira kuti tinge tichiunza budiriro nekuti budiriro munhukadzi. Adzidzisa munhukadzi adzidzisa nyika uye nyika inobudirira kana ichisundirwa mberi nevanhukadzi. Mashoko akanaka ndinovimba kuti vanga vachitandadzana nesu manyatsonzwa chaizvo kuti kuti tibudirire tinofanira kufamba pamwe chete. Kuti tibudirire tinofanira kunge tiine muono unotipa upenyu hwamangwana. Vana mai muri mubasa, vana baba muri mubasa, asi chikuru basa renyu ngaritangire mumba menyu. Dananai nemadzimai enyu kunokufadzai vana baba, endaiwo nemadzimai enyu kwete nekuti vamwe vanenge vachingotaura kuti hakuite mukadzi wemunhu, hakuende mukadzi wemunhu. Ko kunoenda mukadzi wenhoro here nhaiwe? Imazokuenda seiko muri murume womunhu? Saka mukaona kusingaende mukadzi wemunhu, hakuendewo murume womunhu. Fadzanai nemhuri dzenyu, vana venyu. Vamwe munotozochema vafa kuti zvino vakaiteiko vatadza kuita. Ah, vanga vachitandadzana nesu, munofungei makasununguka kutiridzira kana kutinyorera? Tinongoziva kuti kana toita zvinoendeka zvikuru sei tiri muMaisamba Show, chiringazuva chiya chinokwikwidzana nesu zvakanyanya. Ndino urombo chiringazuva chabva chatsvuka chikakwata. Zvakadii kusangana zvakadii svondo rinouya pane imwe nhapi panguva imwe cheteyo. Ndini wenyu Dr. Blesser.